wangu zawadi wakuna iwe chirora wake musha wandifare wangu wandifadza mumoyo wangu wafadza mumoyo dangwe rangu zvawanzi wakura iwe chirora wake musha wandifare wangu wandifadza mumoyo wangu wafadza mamoyo wangu wandifadza mumoyo wangu wafadza 30 May 2019. Peter Day was loading all the stuff out the Taka Express panonzi East Point ndopari kutsva mutambo wacho naika saka everything gonna be double white now and representing our music to the world. Wow.